kuchinja ere? Briefing yangu ndingaiti inini kuro. Makapamba sei, zvakapamba sei pamakatona nezinata kuenda makaenda uko ndo zvamunofana kuchititaurira. Okay. Takabva panapa tibva taenda kumba. Taenda kumba takatambirwa naSabhuku. Sabhuku na second Sabhuku wakatitambira nezvakanaka. Vana zinata wakaenda kunotorwa na clerk of court kwaTamunesa school, primary school. Wauya inini nekunge ndanga ndisingadi kuinterfere the defendant. Ndakaenda kwandakazoenda kuti awatanga wasvika indozosvika. For me to avoid noise. Anditika kana uiswa miss court. Anditika. Saka ndakanzwa kuti wakasvika wakafonera tasvika chiuyai indibva ndaberekwa na clerk of court tibva tasvika avana clerk of court wanga wari by the door padhuze neyadi yake saka vaitoona yamafiripi anditika mafiripi yanonzanisana anamo matengemu mwatengemu anamo matengemu mwatengemu anobva kwaMaranga saka ari kuita zvaanga ari kuita pamba papa akaona kuti ndakombwa bvatiza bvapinda muchibage kuenda kumba kwemwana wake muchibage asi muchibage umu anga ari kuita achidongorera anditika isusu patakaenda tina Sabhuku ndianga ari pamberi na clerk of court anditika wana clerk of court wakaenda kunoda kuti gogoi naSabhuku tibva taona pamba hapasina munhu but visually tiri paroad anga achioneka wana wakati aiyo munhu ari pano ngatitarise kwakupinda muchibage kwakuda kuenda nzira yekuenda kune iwo mwana kwakuonekwa achidzoka achidai kwakunzi uyo ari apo ndopakati vhrum kubva imomo uya pamuri kuuya kwati musandikuta muri kundiita sei achida kuedza kuda kurwisa anditika kai ndakufonera vana baba vangu ende munotora vana baba vangu wana clerk of court ndovaronzi endotoremura vana baba vangu handitonge pasina vana baba vangu inini ivo anoti ende munotora vana baba vangu kuhwandana nababa nekuti anoziva kuti anonzi baba wedu wachoka ada kutogadziriswa munhu anotodino hatingati kurwara isachi but munhu ari biblically oriented zvekuti kuda kumubvisa usanyotora chirungu chakadzika munhu anoti chitendero changu inini isi better kuti kana ari mwana ngafe inini chitendero changu handibviba kana pakaenda vanhu ipapo anditika pane vamwe vaimboti kodi mamati baba wacho ambouya baba arunzize sokodi baba awe panapo vamwe vanwewo vanomuziva muvhireji wakatobudawo achitotaura kanzi aiwa inisusu munhu uyu tinomuziva muri kupedza nguva ende nini ndakauziva pakudii munhu anotongozikanwa nzi mukaona imimi moti right vanoti tinomuziva pakudii munhu ane chitendero chake chekuti haakwanisi kutendera chitendero chake kuti atsautsire chitendero chake anonamata imwe chechi yemapendakostal handitika saka chitendero chake anoti inini handibvumi kuenda kumapostori kuchiprofita kana pakaungana vanhu zvematare asi aita zvemishonga zvemishonga handiziva ati ndiye uri utano uya mumba kwenyu usiku handiye baba wacho uyu anouya kumba kwangu ka mukadzi akaroorwa nababa ndiye anouya kumba kwenyu usiku ndiye anouya kumba munorota makarara ndiye akauya nababa akaroorwa nababa saka paakaroorwa nababa mufamily iritori problem vamwe havakwanisi kutaura asi inini ndazobuda pachena nekuti inini ndatoo pakati pekuti kufa kana kandiuraya kana daundisiya ndakadaro is okay nekuti pandiri
ndepekuti andikwanisi kuti ndizvisiye zvakadaro nekuti ndine mwana wandinaye ari kurwara. Ndafambazve zvinhu zviri kuramba zvichibuda kuti ndezvedzinza rangu inini. Saka inini kuti ndimusiye ingozi futi. Saka ndiri kuti hende tinogadziriswa tiri kwa avo vamushonga vachiri headman, takaenda kunogadziriswa, tikaenda kwatakaenda akanotaurirwa kwatakaenda pang'anga yakatakaenda, takasvika ipapo tiri wekumusha kwawo wedzinza redu, wakanzi right clerk of court angara akanzi right, mauya nedare renyu munomu, mauya nedare renyu. Handingazoti pangu reference but uyu anga aripo, uyu mutwini wangu mumwe ndio kwamai guru anga aripo. Anditika anokwanisa kuzozvitaura hake but anga aripo angachizvinzwira. Akanzi ananzi ana ndiani, ukanzi ndini, ukanzi uya ugara, ukanzi pane vanhu ava unovada ropa revanhu ava unoridare, ukanzi makwangu aya handiti, ukanzi right nachifi zvavabatwa ikoko, enda kweuyu munhu ka4 kwaanoti akakubata iwewewo wozoterawo kweuyu ka4. Kana mazopedza clerk of court achauya nemanotsi. Handitika inini ndozokutsvagirai vanhu n'anga kana maprofita dzinoona kuti zvazvinga zvitaurwa kune kuku ndezvechokwadi. Patakaenda ipopo kakahwana haana zomboda futi taisperera kwese izvo makasotaurira. Toda kuti mutipe brief kuti zvemakanosvika pachibage munhu atiza muchibage tanga ipapo muchifamba kwenu. Right, tasvika muchibage, mamuona bvasvika kuti aiwa mundidaro ipapo famba inapo. Anga akupopotera sabhuku kuti iwewe sabhuku why are you come, uri kurirei pano, achipopotera clerk of court kuti muri kuya pano hamundikute, kana muchiuya pano munofanira kutanga mandiudza, hamufani kuuya pano ende hamufani kutouya pano, ibvai pano. Zvaita sei kuti right, taenda ipapo ndofunga, tabva ipapo pakarongwa kuti ndofunga vanokwanisa kuenderera vanokwanisa kuenderera. Chitauri zinata chiripo ere? Kaitaure ega zvayakaona tinzo. Uya henyu. Uyo ndisekuru Putsoro iyi. Masabhuku musaendemba, uyai kuno masabhuku. Miraiti tume jemu. Uya nekuno. Akadi. Imi maiti sekuru wavanogara kuMeriford, wakagara kuMeriford. Ndambodaro ndaga gari kuMeriford. Taura yenyu. Pamusoro ishiro. Vadari pamusoro. Ndichisvika ini ndakaona kuti pana amai vavo neurongo hwakarongwa nemadzishe kuti pamusha pada kuti pabatsirana zvichira kuti ine ndisina saidhi rake uyu, ndisina saidhi ramai avo. Ndakaenda pachinzi mwana uyu ane problem, kwaamai kune problem, asi zvakabuda kwacho kwanzi vanhu vanoda kubatsirwa pamwe chete. Saka ndakanosvika pamusha ipapo ndinana clerk of court, ndichinosvika ipapo nemapurisa ashi. Mai vakatanga kumhura zvekutoratidza kuti havasi kuda kuti mbona chinonzishi. Zvavari kutaura zvekuti kuchecha, zvechechi vanototaura nakumba kwavo. Ini ndiripo chaizvo ndofunga pana vamwe amai vanomboona vari papa vanogona kupupura, pane vakawanda vaivepo. Ndobva vatonzi handidi kuona munhu panapa, ibvai. Ndobva vatoratidza kuti toda kupusha mwana, nokuratidza kuti vachazopusha kuti mapurisa zvikakonzeresa kuti. Saka inini semunhu wekutraditional, mitemo semaziri atinoita changamire kubvira mai titora tichiita basa, ndakaona kuti nyaya iyi mwana wayo ndiyakazokumbira, akati inini ndarwara, inini kuti ndodzokera ndodii, zvokuti kana mapurisa kana simba roti vachipusha mai avo nezvingati pasina, zvino kuti mai avo pachokwadi vakatodherera ushe kumambo. Inini ndokuchona kuti ndidzokerezve kwakadaro, kusungura kwangu changu ndichiuya rusumudzo rwega zvinambobviswa, vaingochema chete, tozosvika kuno hapana chinge chiripo, kudya chaiko hapana chinenge ndakabikirwa. Asi inini nokuzoona kuti ndingaite chirembo yerudzi kumwana uyu nedambudziko rake, ndodzokere here ndichiona zvakasviba zviri pano. Saka ndakazongokumbira mapurisa anga aripo, ndiri kurememba kuti ava vange varipo
uko kuvenga varipo ndisizoziva kuti mupurisa ari papi variko kuvenga varipo ndobva ndavakumbira ndikati mwana uyu zvaari kurwara nemukadzi wake handina kufara nazvo kana makati mwana nachangamiri ini ndaakubatsira hongu vakandiudza kuti ndimi ndikati kana vari anachangamiri ava hapana icha vasingazivi nezvangu kuti ndisiye dambudziko riripo anonditi takakuti wabatsire vana chawakabatsira chii ndakazokumbira takazokumbirawo sabhuku wepo takazokumbirawo sabhuku nanamai venzvimbo kana vari pano ndofunga vari pano gona ndiwitnesira ndikati ndaakukumbirawo kubatsira mwana uyu nemapurisa ashe ndikati ndaakukumbira hangu seshoko rakabva kunzi rubva kuna ashe zvizhinji ndinenge ndakabudirwa saka padaro vanonzi sekuru vakasenza vachiti ini ndaakubatsira mwana uyu vanozonoita mako aone zvimwe zvinge zvazvavo nekuti panapa vari tovo vamwe vari papi vari pano saka sekuru vanonzi ndikati vanonzi zviri nani vangu vari pano nditsanangudzirewo ipapa menochangamira nekuti pari panoita dzima idzo dare iri ka ndatoona kuti paita dambudziko kuti hawatsanangura ndini ndakafambisa nyaya yacho idzi kubva kuna changamire tatumwa ndichangamire kuti kwauya dambudziko rakati padare saka patakasvika kunzvimbo uko takati kufonerana nemapurisa neavo vasaruchera takasvika kuona sabhuku tisati taona saruchera uibo tibva tatsanangura nyaya yedu sabhuku ndiyanga akatimira vatimira ndiende kudaidza sekeni wangu sabhuku mukadzi aibva wauya wese newamwewo wemumarainiwo wanga wari kuziva chirongwa ichi saka wauya kudaro takati isusu tasvika tiri kuenda papi pamusha panenge zvikanzi saruchera hapo ari pamainino wake saka akazouya tikati ngatishendeka pamatishedzera pakataurwa kuti tisvikire paya uyu ndobva ati inini ndiri mwana mukuru pamusha ipapo saka sabhuku ndiye watakatuma kuti sabhuku aende autaure kuti toda kusvika papi pamusha nokuti mapurisa anga ari kuti afanika arudzoka kumashure sabhuku ndiye akaenda kumberi saka sabhuku akaratidza kuti hawana kunyatsa kuwirira naba namai pamusha ipapapo tikati inga chirongwa ichi tanga chakasvika kare wani zvakataurwa wani mai wavo waita seunga wanga wamboda kutiza here waizodzoka kuda kuti waitoziva kuti pane vanhu vari kusvika saka takazoronga kuti inini ndini ndauya nedare sekutumwa kwataitwa namambo chiti paimba kana pamatongo kana pakasoita ngozi ti sebhuku sabhuku kana kuti paumba pako pasabhuku munhu wako wari mubhuku rako achiuye paumba pako pasabhuku sabhuku akaratidza kakudedera so vatati kune vamwe vanhu variko pane mukomana wani akazoti regai ndikupe hangu imba iruwa kwapo iyo vataenda pamba ipapo tivataona kuti imba iyi ai mamiriro yacho yanga yakaita yanga isingaiti nekuti vanhu variko kwaita sekunga vari kuti tine matambudziko akawanda saka tatoti zvamauya kudai so chimai matitarisira saka takati chero paumba isisiri yemunhuba asi sabhuku matibvumira saka pakazoita kakunge kudedera saka takazopasisa kuti takapinda pamusha tapinda pamusha mai uye akambonga atiza akazouya anobva ati hazviitiba kuti mupinde sabhuku maurire ine vanhu pana zvikazi aiwa izvi zvinhu zvatumwa ndichangamire nemapurisa achangamira kanzi aiwa hazviitiba budai tikabva tabuda kudzokera panze paya saka tabuda kudzoka panze paya takabva tati aiwa izvi hatoda kuita panapa izvi ndizvo zvatatumwa saka senge tati tipei matongo kureva kuti zvinoita saka sabhuku hamuna here apo munotongera nyaya kana pasi pemuti sabhuku vati pasi pemuti paripo apo padhuze futi pamusha iwoyo saka tibva taenda pasi pemuti paya saka taenda pasi pemuti paya ini ndakabva ndati tinowanza kutaura nekuti nguva yatasvika tatotora motika kuti muchabhadhira $25 kuti tege kugara kunyanga nekuti zvinhu izvi zvakanzi zvinoitwa masikati kwete usiku hazisi zvemurima ba saka takabva taenda pasi pemuti paya ndikati tisingapedzi nguva ba chitipai mari yedare yekuti tiombere mudzimu uyu uye
uone kutirangira nyaya dziri kuda kuitika panapa kana kuti kurwara kuita vanhu nechi panapa. Saka ndo patakabva tapiwa mari $50 pataombera mudzimu. Tisati tabudisa mari pashiri kuita kakutendera kubuda mari, sekuru akabva angobudawo hake shumba wacho atotanga. Saka atanga vandamisa ndikati tinenge tari kukanganisa zvinhu. Munhu abva kure, isu tabva kure, zvinhu zvinofamba negwara. Ngatiise mari tese tiombere. Vataisa mari vataita sei? Vataombera. Saka sekuru yakabva azobuda vati wari urwara wacho nevabereki vacho wariperekwa waripo. Saka ndishada hangu warume wanoda wakasimba. Ini ndakabva ndakumbira murume anga ari ipapo mwana wezvindozo kuti iwe ndiwe tiri murume akasimba, ndiwe tiri kukumbira kuti uende apo nawa mai umwe mai wake awo ndiye tiri kukumbira futi kuti aende papi apo. Nekuti ashumba akabva abuda rutara kuti uyu mwana uyu zvinhu zviri kushandisa apa handiti zvinotumwa here kuuya kobata uyu kuratidza kuti zvinotomuziva. Saka sekutumwa kwazvinoita ndo madaidzira toda kuzvidini, toda kuzviita zviuye kuita basa razvo semaitira zvinoita everyday pane mwanawo. Saka takati wakadzi tipe hembe dzawo, vatatora hembe dzawo vataita zvinoitwa zvacho. Tiri kunze kwegedhi ikoko ndipo pakanzi wamai wamai ngawaende apo. Wamai waibva waenda wakabata hembe dziya. Ashumba abuda tamupa mutete nemvura yake ati kuita mabasa ake. Ndo pakabva pauya kamba wemumvura mudikidikiso angaratidza kuti anga aiswa musokisi. Saka nesokisi racho ndo rakabva auya vai kamba ngaende kamba changatonga katofa vakwanzi aiwa muisei pasi. Asi patakamuisa pasi papane waya yakadaiso. Nguva shoma yatagara kamba akabva atoshaikwa apa. Kamba uya atutoita atutofamba nenzira vakwai mweya imvura ipopa. Saka umwe mukomana ndiye akazosvika vati izvezvi ndakanda zvitaura kuti pane achabatwa nemubobobo panapa. Saka ndiri kutozvidawo zviri kutoitwa panapa. Ndiye akabva ati ngatitsvange. Vati arutarisa waya vaona kamba uya atutonanga direction kuenda kumba kuyewo. Vanofomora muti pagadheni pepe vamchaya kamba uya. Kamba uya vangoita fanira kwai ngabva adini abva apiswa. Saka apiswa kudai zvikanzi kamba uyu anoshanda nemubobobo uyu kuna baba. Saka tiri kuti kuzvive kwakachena so toti mire bhichana nekuti vanofanira kutokurura hembe awo mai vanofanira kukurura futi hembe. Wakadzi waiwo shuya kuna mai uyawo wanonyara ende henyu kusaiti. Saka takati hapana ngonyara baba because munhu kana atofa tinotofanira kubata. Saka tese ngativhomera panapa titi mai wacho aripo vanateto vacho varipo tikati ndio ndauya tafambira panapa. Saka na zviri kutoita sekudaro ngatitoite. Mari yakanga yachajwa ndakanda taura mari awo wakabva wakumbira inini kuti mari ishoma. Ini ndakatoshandisawo pawa rangu rekutaurawo nepfuti kuti chichemo chamambo chari kukumbira kuti murape vanhu ngemari iyoyo. Asi handiyo mari yaifanira kufambirana neizvozvoba. Inini zvaitondiremerawo nokuti handina kumbotora kana sendi rawoba nokuti ndakati ibasa rawo ravari kuita. Uyu ndini nduda yangu yekufambisa. Saka taputsa kamba uyu kamba aputswa. Mudziko raiita kuti uyu abhiridhe mukadzi uyu ndo rakazoi ngatimire bhichana pauye wakadzi wanoita izvi. Chero ani nani ngauya pabva tasaudza wakadzi wairipo waina. Saka takati hatichamiri kuchenema ukusvipe ngatitoitei toitei mapipi enyu sekukhumurai sekumba khumura hembe zacho. Vatatoti ngatitoite ngoma panapa. Ngoma zviite ngoti takatati zvebati nyika yakashata. Ngoma yachiangaita ngeyekudini? Kubva kutonera ngemuromo nemaoko kuimbira sekuru vatanga kuita basa rake. Vashiti kuna sabhuku iwe sabhuku runjenga nyenya yakuti ndiri kuona uri busy kuisa muchinjiko kuti tibatsirei kuti zvinhu zvinake asausu kubuda pachena ba. Sabhuku ndo pakabva ati aiwa ndiri muJohani. Saka ndauya kuti nditarise zvinhu zviri kuitwa nekuti ibhuku rangu asi ndiri kutowo zvinhu zvanetsa munzvimbo asi ngazviitwe. Saka ndandati iye mukadzi iwe bvuma zvinhu zvigadziswe tasauone tine makore takatarisa zvinhu izvi vanhu vari kungochema saka zvanaka mambo ati area iyo iri kutokumbira kugadziriswa. Asi takatati si zvozvo tafambira ba
zvinorwadza uyu abvisa mari yake. Kana imimi muruda muchazouya kwamambo uko mamati tauya futi ngoma yanga itsve apa tafarimo wakuwara nembobo. Mukomana iye akavati varume nevakadzi vese. Mukomana akavati inini ndingotorota ndikurara nemukadzi saka ndakatozviprofitawo kuti zvichaita saka ndandoziva kuti zvitori muzira kuuya saka ndini ndatouraya zvinhu izvi. Patopa nhamba zake kwai kana mati kuya futi mungotosenzewa nini. Saka tikati aiwa haisi dambudziko. Saka ndo pakabva pabviswa chinhu chakabviswa kuna baba uyu. Patatoona kuti shuwa chinhu ichi chizodi mukadzi dai. Uyu mukadzi uyu hazodiba murume zvitobuda ropa paya vamwe zvese ngazvitese ngazvipiswe. Mashure macho kwatikoti ndipo takazoona kwakuya munhu kuti aiwa ndafonera sekuru ati mukadzi uyu ambotirambidza kupinda paya tikati atichambotauri naye ari kutuma vanhu kupi. Isusu taenda ipapo tiri kukumbira tina sabhuku aramba so ati kutuma munhu kuti enda ikuya motaura kuti aiwa ndazviona imimi chimira itizoite mangwana tirurarepisa dzatina tati mahuswa kuti kari mwana nyoka. Isusu tiyadzokera tiitinyi kuna mambo izve tatumwa izvi. Iye mukadzi uyu nemukomana uyu ati wana wamambo wese uyu sabhuku ndiye mukova saka aramba kudzivisa. Isusu takutoita saka takaona kuti kurova kwataita tsore yekutanga iyi yakabva yaripota uko kuti kuno kwati M2 saka anga akuda zvekuti titaure tikati aiwa basa tatopedza isusu taudini takuenda takatozokwira kwazhinji vanhu vanoita zvemakambani story tikatautokwira ndakatoziva zvese zvinhu zvacho kuti zvakabva kwamene kuti vasvazvibhatira sei zvakabva kwastory aidiko chete saka ndikati aiwa imimi kana tatopedza iwo ndio washazoziva kuti kana ropa kusisina bauko chitora chabvudza kuti mwana wangu haasi kuunza ba ndipo muchanyasa kukonziwa nekuti anoti kana usiri kuda baunza ndiope umwe munhu. Saka isusu basa tatatopedza batatoti isusu tautoenda takatokuzoda kukwirira kwasharamba takasvika inini ndakazotoenda urara hangu village inini nekuti ndakatosvika 12 zeusiku ndakatoita zvekutokumbira kuti kurara pamusika hakuiti taneta batatoenda kutorara hangu avabva ndatowapinza mubhazi ra12 aifa watoenda tibva tatodzoka ndo mafambiro atakaita. Saka shuwa zekura haana kuzivisa zvaita audio ndakatotora iri kutotaurawo zvimwe zvakatobatwa nemheni dzimwe dzakatobatwa ipapo sabhuku akatozi iwewe unonamata komiti yemheni ungoida yenyu vanazoti musiye henyu sabhuku ndawa handiye afambirwa ba tafambira mwana wake asi ndakaona kuti sekuru anga atunantsvanatsva saka takati ati aiwa ngatiite zvatafambira vakwazoya umwe akati munhu ari kurwara ari kuita fanika bhija wati tikati iye sabhuku apo ari kuona izvozvo arusiya ruti chii kana azorwadziwa achazouya tiitangira ipapo tiita nyaya kwai ndingobva ndabvisa mbuzi kati tina kufambira mbuzi izvezvi ndizvo tafambira izvi taakudzoka ofisi iriko kana mazoronga tingouya ndo mafambira atakaita izveresa uche ndizvozvo mafambiro atakaita akandifadza nekuti akaita kuti tisvike pamusha pese pandaifambapo paingonzi pamusha paroda kuenda asi izvozvi ndinorisira iri joko kuna ava kuna Zinata kuti wachipedzisa wachititaurira kuti zvinhu izvi ndezvekupi munhu wacho kana zvichikwanisika nemasimba enyu paya pamamurutaro ndandikuteerera uchititodzikisa gejera asi kwasaruchera nini kukumbira kuti ngaridzike kudzika kwaro nezvo nekubhadhara vanhu vacho hati muri kuona kuti Zinata yabva Harare iri kubva mahara here ichidya mhepo zvandanzwa kuti takaswera nenzara tikarara nenzara ichikubatsirei muri kufungei zviri kuitika Changamire nekuti kuti muri kubatsirwa kwamamboka handi kuti tine simba rekutora mudzimu wemunhu kuti uye ubatsire munhu mahara inini ndiri kuti hangu kumwana uyu pane zvaakazoona alright mamusina kutaura ndisati wakazobvisa mari akazobvisa mari mwana mukagutsikana henyu aiwa ndakagutsikana fine ndakabva zvaenda koita futi kuti uyu mwana uyu abva aenda koita mwana futi uyazoziva kuti anoenda muzikwasi mwana futi mwana saka zvekuri vanashumba mese pane pamusati mapedza here kupedza mwana wenyu inini ndine padivi pandoda kutaura mwana uyu ndakamudza kuti zvandakubatsira under traditional zvinhu zvako izvoona mai vako nezvaitika asi ndisati ndapedza muromo uyu vana mai vange varipo vanondibatsira ini hana chandakabata
ndakabatawo inini ndikave ndakunyepa vakabviswa nevarume gondwa after kamba vakabviswa gondwa ndiye kuti mbobobo chaicho chibaba vakatoshandwa nanamai kubatsirwa nenzira yezvinhu zvaishandiswa nambuya vapi vaya pashoko nokuti shoko richibuda mumatare rakanzi inini handisi kuti mai vako ndo vari kukuuraya ndoda kuti nditaure chokwadi asi akataurwa chokwadi kunzi munhu wako kwauri kufamba kwesenga muri kuzviziya wani mungazobva pano watandaniswa kumatadza kuenda mukana dai mandiregedza ndapinda ndatuma vanhu tiri panze asi ndakubatsira mwana upi uyu saka mwana uyu mukadzi muroora wangu muroora ndakuti muroora vanhu veshumba akabviswa nevakadzi aiwa vakadzi vakabvisa aiwa mai chaivo ungatione mabvudzibvudzi ndo zvakatoitika vana ivo vakabatsirwa tisatadaro ndofunga mashandiro angu vazhinji vanoaziva ndinotanga ndati ndiseche ndichisvika panapa ndobvisawo hembe dzangu mundisecha nepapi pese toita basa redu kuti kazhinji unozongwa zvakabva munzara saka kushanda kwakuita vana vamazuva ano zvana icho isi hatizvizivi ndichamanya chakwira tinonzwa kana chinhu chinoshedzwa chichiuya kana kuchipindira kuti tonzi tora chinhu chako munhu wotora wega saka ndozvo takataura nemhuri sekuru vabuda takashandawo saizvozvo vakasecha handisi kuziva makazosecha matare sekuru makazovasecha ndi makavasecha hongo iyi zvakaoma zvedi zvakaoma changamiri ndokubva ndazoti mwana wangu uyu handisi kuzokusiyai futi makadaro ndoda kutokugadzirai nokuti mai iri kumberi kwenyu iri kunzi matare uyu aisafanwa kuita mwana muroora aifanwa wasati kusaita mwana saka handikusiyei vanangu makadi ezilongo shoko rakabva kuna aishe ndakukubatsira mwana wangu muzita rangu kuti changamire vazoti ndakapindira panyaya yako zviro kwazvo ndakabvisa ndakamubatsira ndikatomupa zvimwe zvandakamubatsira ndakupa tunhu kuti uchazviona muroora 2 days kana 3 days ukaona wakubuda mvura kana ukadidi aizvo ndizvekubasa zvakatekawo sezvipi seizvozvo saka handisati ndapedza ndichine shungu yemasenzero andaingoita kare kuti wangu ini kana wari wangu achaonekwa nemabasa ani isisi tinoziva kuti kana munhu abatwa ari muroi anofanwa kuratidzika futi kuti shambari ndapinda pamba pako unofanwa kuti udone kana kusadona handisi kuti ndiri kuuraya kwete handizvo zvandiri kutaura ndiri kuti zvinoradza zvega kana basa achinge radi uye handiri kupinda mama kuti ndipo uri kunacho wega chii saka saruchera uri kuona zviri kuti chinjei chiri kuti chinjei pandiri inini pakutanga pandakauya panapa mudzimai wangu ndaiti ndakarara naye pamubhedha aifuma ari pasi achaita akadzika pasi ari pasi ari muswinda asina kupfeka inini ndakumurwa hazvichaitiki chero wakapfeka zvetese zvakarongedzwa aiwa pakasenzwa kani baba mudzimu wakazototi atipanyamba kwa iye maurire zvaaita ndoda kutaura dare richinzwa maurire zvaaita aigona kuuya akaisa matsito kumeso handitika akasungira zvimayo zvezvo uchimuona kuhope chiduku ndichimuona kuhope ndakagara ende ukaona akagara isusu tine takarara takadaiso yanobva agara uko akapfunya marusero akadaiso wotozva kuti mangwana pane chiri kuitika aidha kuti iwewe inini munomu muri kuona munomu sezvo handichiri kunzwa nanhasi handikwanisi kuti ndikadaiso ndinorwadziwa ndinotoramba ndakadai nekunyanya usenza usiku ndine ndasenzwa hakuna zvekutamba ndine ndasenzwa hakuna zvekutamba handiti rai ndasenzwa kudaroka ndinorwadziwa mutsinga dzechirume idzi handitika ndakabatwa ndakaitiwa nenge ndakaiswa zvipanera kudaisi handitika hapana kwandinokwanisa hapana zvandokwanisa kana kuita kana kufamba chaiko ndisingakwanisi saka manje chinhu ndo zvisati zvachinja izvo zvekubatwa handitika nekufambwa asi iye hachauya ikubatayo ichiti itaba zvaa asi chandiri kuona for the past 2 days mazuva apera mazuva aperayo
Wano andaimbofamba ndichibata waya. Ndofunga kune wanga waripo. Wakaona tapedza kuita zvatopedza wapedza awa zvawakapedza. Takaona light richibva richienda kwarari ruri kuenda. Ndiye munhu wandava kurota futi. Newana wakamani ndakaita futi. Ari kuedza. Andita kuedza. Nekuti uye izvozvi zvatutaura zvinezvi. Manhero acho wana wacho wakatara wachifamba kuuya paumba kunomutora. Wakabva wauya, wabva waita dare rawo. Reumwe munhu watinoti baba munhu weku33. Anditika? Neumwe iye amenoti mungazviite sechief. Weku 31. Anditika? Ku 31. Ku 31 kuruchera. Anditika? Ku 35. Anditika? Neumwe uyu ari kusakisa kuti zvese zvidai akabhadhariswa kwa mushonga. Kuti zvese tizosvike pakuda izvo ndiye ari kukonzeresa izvozvo. Ndofunga ka with your powers ndokukumbira kuti mumbomunza pano kuti uri kuedza kudii pasaruchera. Uri kufarira ere urwere uri kuramba uri mumba. Murume anonzi Chingwaru. Anditika? Ari kuya ndiye arunzi musarapa vana. Andisuzva kuti akaiswa ndiani. Ini ndini mukomana mukuru. Mwera shumba. Anenge ane communication namba yawo. Ndini mwera shumba inini. Hatina kuzwa. Ndiye akaenda kunoita nyaradzo ya baba wedu. Baba uyu akadzingwa. Ndiye mukoma wa baba blood. Uyu baba uyu. Arapa akadzingwa akanzi come and pack up bags and go. Amanga akanyoreswa pawiri Anditika? Na 2 o'clock akabuda akaenda. Anditika? Ofichi nanhasi chironda chirimo masaruchera. Hazvina kuadreswa. Zvakangosiwa. Inini anodaidzawo nyaradzi. Uyu angadzi yangu anodaidzawo nyaradzi. Awa chaiwo hawana chumba wacho anodaidzawo nyaradzi. Sanganise nyaya baba. Tabvunza kuti wanhu wamaiona vachiuya vachiri kuuya. Asi munhu andakuona izvozvi haako kumba ari kwarari. Munhu andakuona kuda kuedza kuuya ishamwari yacho. Asi iri kuita here zvayaita. Kuti pano makauya muri kuti mune munhu wamuri kurara naye mainini wenyu wamuri kuona nguva nenguva. Zvimwe chete zvine mukadzi wenyu. Kureva kuti hazvisiri kuitika. Izvo zvekuuya kunoraniso asi kufambwa yati imwewo nyaya dzenyu dzakawanda. Yangari nyaya wani. Asi pane zvimwe zvamakabatsiwa zvinoratidza kuti zvachinja. Zviri kuita step by step. Anditika? Zvinoita kana munhu akagara pasi pemuti apo kana akapfa nhasika mhepo yacho inongorangarira ingozotama hayo asi ine kakurangarira kainoita plus imwe nyaya yakazosara kuchagona kuzobuda kana ngozo ndawa takazoenda futi kumakuwa komutsa baba wacho saka pamwe wacho azouya futi watuti uko kune munhu ari kubudikirwa mungozo takazoenda kumakuwa komutsa baba uyu anga akatsipirwa kumakuwa angakatsipirwa saka pamwe kuchazouya futi munhu ari putika uko. Ivo vari kutaura wangu mwana ari kutaura achitenderera. Ngavanyatsobuda pachira nekuti nhau iripo iyi mai ava nhau isara pavana vakapuwa. Chirudzi indiri shumba asi handingabva ndandiri sara pavana kuti ndakuchengeta mai vavo paine mukoma nevanini. Hondo iripo apa iri kutongoti ivo mai ava sezvo vengo vari amai vakauya ndimai vechipiri vakauya pamusha paina mai vavo nababa vavo ava mai ndobva vauya semukadzi wechipiri. Mukadzi uyu ari kuita saramusi rese kuvari kufamba rubata mukadzi yeye. Ini ndakavati saramusi iroro handisi kuritaurawo ini kuti iri kubata mukadzi yeye ndichangokurwirai zvamuri kuona zviri kubva kune munhu upi. Nemhaka ini ndikada kuti ndikuti saramusi iri kubva kuna amai wenyu ndakaona pfungwa ava vana vachiri vadiki. Saka ndakanyatsoona kuti handigoni kuita basa rogumira panzira. Saka nanhasi ndakavataura kuti ndichaita zvandinoita zvichangoratidza kuti zviitike apa sevana. Ndo zvimwe zvinhu zvandikutaura kuti munhu ari kutaurwa uyu pari kutongoonekwa kuti boyfriend yaamai. Saka urongo hwokunobata nokunoromba vari kungo vakafamba kwese chikonzi ndiye ende kwasitole uko kone kwavakatonzwa nekufamba kunzi pane zvinhu zvakapuwa nani. Saka vari kutaura vachidi achibhenda inokoda kuti zvinhu zviswatuke mwanangu because anything chinofunga kuti chiswatuke. Zvakanaka. Saka kana zvinhu zvenyu zviri kufamba
takumirira kuti takumira papi nokuti zvinhu zvenyu muri kuti hamuchanetseki akunetseka ndiri kunetseka pakumu asi zvamaiti kunetseka kwandiri kuita ndekekuti kana ndakabatwa handikwanisi kudya 1 2 ndinobudisa tsvina neropa 3 hapana chandinokwanisa kana kuita mupedro izvozvi hamuchikwanisa kana zvakandibata panga especially kana ava vari kubhridha inini ndindakabatwa kuno asi so zvichiri kuita zvekubatwa izvozvi nhasi izvozvi zvandiri panapa handisokwanisa kana kunyatsosumuka kudai nenyaya iyo handiti munoona ndakadai so handisokwanisa kunyatsosumuka kudai saka iwe kureva kuti iwe uchiri kufamba nezinata yako kai makapedzera yena here kupana mishonga sekutaura kwavari kuita akatondoda kubatsira pasina muripo semwana saka imboita kuti ufambe nawoka wakupe kusvika wati taguma ende hatisati tatomboshandirana zvokuti takashanda katatu kusvika iwo wati isadini tapedza asi muchiramba muchifonana muchibatana mazuva muri kutaurirana kuitira kuti imwe mishonga haidi kuti ukamwa nhasi wozomwa next year inoda kuti kana uri kutoita bva waita wakataurira zvese kuti munhu munofanira kuzoya nemwana wenyu ari kufamba panapa saka ndakavataurirawo kuti mukarara henyu kuharare ukoka muiti tichakutaurirai kuti mukai tatonga mazvaita zvakanaka ati babo enyu saka iwo ndo vari kufanira kuti saka fambai nemazinata enyu akubatsirei pamiti yechibhoyi kusvika ivo vati munofanira kurumidza kutaura kuti ngatipe kupei 3 months kuti timboona kuti pa3 months izvi zvafamba sei nekuti hakuna chirwere chinopera kunge swit chinononokwa kuuya chozobuda chononokwa zvekuenda saka itai kuti timboti 3 months muri kushandwa after 3 months muzodzoka kudani kwati upezvesa kugezwa uko hatina chatiri kutaura ba kana kudii imbofamba nezinata iri kusvika wati iwo wakundikana inini aya ndinongoferefeta ndichinzwawo kune vanhu vari kusimbatadza because ndingati vhireji rese hakuna anokwanisa kubuda pachena kuti zvinhu zvakamira zvakati ende tiri behind you but pane vamwe vari kuchemawo neni wanga vari kuitwawo mbobobo warida kubatsirwawo anditika saka vanhu ivavo nekufeyafeyawo nekwewo kuri kunzi warida kugadzira iyo inonzi peace order kundigadzirira peace order kuti iwewo uri kusvikirei pamusha haufaniri kusvika pamusha panapapa aiwa inzwazve chinonzi peace order zviro kuti ukangonyora kuti peace order majors anogranda munotaura maviews umwe neumwe achitaura hazvingotange neungonzi zvagirindwa saka usashe peace order unoenda uchitaura ukotiwo mamajors city 1 tine imwe yatakatonga yakubende wakaenda kukoti vachidaita peace order zvikanzi mboendai kwamambo majors akaramba kwapa peace order yanga iri nyaya dzepasitori saka endai siyai waite zvavanoita asi nini hangu ndoda kupesa amenoti ndaendera mberi kwedare here kana kuti nini ndanga ndiri kukumbirawo hangu chikumbiro changu nekuti inini kwese kwandiri kufamba ndiringonzwa kuti zvinhu zvakatorwa ikoko kwasitori ikoko zvisina hazvo dambudziko inini ndanga ndiri kukumbirawo hangu kuti iye sitori wacho anokwanisa here kuuya achinongedza nenge zvandakamboona pachivhitivhiti kuti unongedza kuti iwe ndakakupa zvinhu zvangu zvakati kana aramba kuti iwe ndakatora zvinhu zvangu because pana umwe anoramba ungozobhadhara kuti mukamayeyo uko uyo anenge haadii kufambisa ba munenge mauda kutobhadhara kuti vanotangira ipapo iye wasitore wacho wodaidzwa wonzi iwewe wakambopa here iwewe zvinhu kana ati ndakamupa kana kuri kuti iye zvirizvo zvakadhistrowa izvi ngazviende zvinorova munhu wacho kana kuti iye zvinhu zvangu ngaite zvaanoita ikoko zviende kune vana vake vanotsigira mai vavo
wazoona kuti amai one zvamaakutiitisa makadai ndaizvitaura kwemakore. Chinonzi dare babaka kuna anofara nejudgment neanogumbuka. Takupai kuti imbomirai kwe3 months muchibatsiwa neawo. Musati chibate atichamuda kupona. Imimi hamusina nidhi yekutombotaura nezvasitori babhozi makatodhistura nyoka yanga iri kuya kwamuri. Ishanetsa muridzi anga ari kuishandisa zvekuti muti kwai iwewe story ita kuti zviende ukawo kuti atozvitume kuti zviende uko mungotombhadhara kuti atume nekuti haado iwe watorombawo nekuti wautomupa basa ka muda kutosvipo zvimboita kutaura kuti tuma dombo rikudomoke bati ari kutauri senza wacho anenge atoromba unoda kubva azviita zvaari asi watoromba unondonyowa zita iko tinotenda sekuti ndakutogara dareka ndakapera gore dareka